kusimbiswa kwakaitwa mari yedu negoridhe nemadiamonds neplatinum nema-US dollars akachengetwa muhomwe reserve bank zvinofanira kuti zvitipe confidence isu semazimbabwe kuti tinofanira kuda mari yedu tigoisimbisa nerudo rwatinaro pamari yedu nekuti yakasimbiswa kuda kare negoridhe riripo. Vazhinji vanobvunza kuti zvino tikatora mazigi isu tinomboenda kunoodha mabhero pamira paMozambique pamanika tinonotenga raisi tinonotenga zvimwe kumanika zvakati chipei havatambiri zigi saka tinoitambirirei. Chinoita kuti mari yedu itambirwe kunze kwenyika inyaya yedu isu ndisi tofanira kutambira mari yedu. MaMozambicans ari pamanika apa akaziva kuti munoida zigi anoitambira nekuti anogona kupai chenji yezigi mukaitambira. Asi akaziva kuti ime hamuifarire mari yenyu hamuide mari yenyu wanoidire ino waridzwe mari musingaide. Muri kubabata tinotambira randi nekuti toziva kuti tikasvika naro muSouth Africa vanoritambira mushopu musupermarket. MaMozambicans anogona kutambira zigi akaziva kuti kana achida something muno anopinda muhostel muno ototenga nezigi rotenga. Saka zvoreva kuti munhu anofanira kutanga kuda mari muZimbabwe ndimi mufanira kuda mari yenyu kuti igodikanwa kuSouth Africa igodikanwa kuAmerica kuti ubve nezigi muno uende naro kuLondon woenda pabureau de change muLondon wochinja wopiwa mapounds zvotanga nesu kuno nekuti isusu we must be the first people who accept, who demand, who transact in our own Zimbabwe gold. Tinoituka tinodi tiri mumagumbezi tangobuda chete ndokupaimfananidzo pane umwe musitari kwavo kuti arusarika zvokumusha kwangu anga nemudzimai wake hapana munhu akashata asi nzara yake anga asina kunyanya kunaka saka hapana munhu akashata kumeso handiti so aiti vadzimai vaone vanako vakataka zozo vanhu vese wozoti vasvika vari kusvika maimajimira kana vasvikawo handiti ka airamba achida kusvika mukadzi wacho ane chikomba pana akatozomuda mukadzi yeye muri kundibata nekuti anga achinzi akadii kuda chinhu ndokunogadzirisa zvese. Nyaya yemari tikaiti haizi mari isu aridzimari chero arabhizi tikakwira gomo rakadii chero dai zvese zvikagadzirwa zvamataura pano hapana chinobuda. Saka chandikukumbira SD ndechekuti paite chisungo pana chekuti ziva kuti musangano chatinenge tada kana tafamba nacho munhu wese kana akativenga achachida. So ndo zvichaitika paziki ndizvo here makomero aindatendi. Zimbabwe is one of the only countries yaintroduce a currency iri gold backed. Isu senyika tine mareserves egold, platinum, lithium nezvimwe zvakawanda. Saka hazvifanirwi kutinetsa kuti tive necurrency yakasimba iri backed nemaresources iwayo. Ndokupa muenzaniso wekuti kuprinda $100 yekuAmerica panoshanda mari shoma asi ivo ndio vanopa value kuti mari iyi inotenga zvakati. Kapepa kanongoprindwa but it's not backed negold kana kuti neany resource. Asi isu senyika tinawo maresources acho. Dambudziko rinozoya pakuti isu pachezvedu tisu tinoondonga currency yacho. Tisu tinotaura nezvakaipa nezvayo. Tisu tinoti hatidi kushandisa zigi toda kushandisa US dollar. Saka perception inotangira pakuti isu sevene venyika vana veZimbabwe tatambira sei currency yedu yeZimbabwe gold tiishandise. Asi zvatinokumbira kwamuri veReserve Bank ngaiwanikwe mari yacho. Ngatiende paATM tinodhrowa zigi, ngatipinde mubank toiwana irimo. Ngaticreate confidence yekuti tikapinda mubank nezigi tinogona kuichinja into US nerate ye13 point something iyoyo. Nekuti ndikaishayiwa paATM ndonoiwana pastreet ndichatenga nemari yepastreet. Kana ndichida US dollar ndopinda mubank ndoshayiwa US dollar ndichadzoka kustreet.
Saka the easiest way, mari yacho ikawanikwa kubank paATM, ndikapinda mubank ndiine US dollar, zviri justified, ndokwanisa kuichinja kuti ndiwane US dollar. Zvinhu izvozvo zvinopa vanhu vedu confidence kuti shandise that currency. Imwe nyaya iri pakuti senyika tikakwanisa kumova in a direction yekuprocessa gold into a finished product. Kuva negold bullion muno muZimbabwe, kwete kuexporta gold zvinoprocesswa kuSouth Africa kana kuDubai, zvinoita kuti zvisimbise zvakare currency yedu, tichiwedzera mareserves edu egold kureserve bank, zviwedzere confidence yevanhu kuti taane matons 100 tons dziriko kureserve bank dzinoita kuti currency yedu isimbe. Wakati zvekuti mamino wakaitwa na platinum, lithium, madiamonds, royalty yacho inofanira kundotenga gold. Gold yochengetwa kureserve bank. Pane zvino kune 2.5 tons zegold ziri kureserve bank yavo. 2.5 tons. Pamusoro pezvo kutsigire mari tiri kutaura. Handire kundodinga bebe ngere kuti ritsigire mari yetiri kutaura. Pamusoro pezvo pane 100 million iri kumavaults US. Ndichauya ipapo kuti pamusana pei US ichikosheswa futi. Pamusoro pezvo kune mamwe minerals ariko ari kutsigira gold, ari kutsigira currency yedu. Zvataura na comrade Supa kuti mari yeUSA iyo tinopembedza haina chayakatsigirwa nayo, yakandotsigirwa nesimba reAmerica chete, military might. Ndakufarira chaizvo muchiti vereserve bank munotorere nguva kuti zigi itenge fuel. Don't take time. If you take time, things go disarray, kanganisika, because matsotsi anenge ita overtake kudhara. You see, so chaita kuti tidaro takanga tazviona kuti munhu ukanonokera zvinhu hazvifambi. Zvakare munhu ukasava flexible kuita rigid, hapana futi chinofamba, because unofanira kukasike kuti ndochitore chidanho ichi nechocho nechocho kuti project yangu ibude handiti. So I'm getting you back to the basics in my daily life. Then coming back to the economy, we are having an economic war. Yesterday we were in an armed struggle. It was easy to identify our enemy. But now it's no longer easy. Your own wife can be your enemy because she wants the bread on the table. When is the bread going to come? If you don't have bread, pass it in because you are now in chamber. Pane pamwe pekuti hamusikutarisa kuti munhu ari kuramba achingotora mari kuti achinje mari kubva kuzigi kuenda kuUS kubank, anongoramba achizviita ofenly, but vamwe vasingakwanisi kuzviita. Tarisaiwo maintervals anoitwa nemacompanies kuti zveshuwa munongoramba muchingotenga here. Then chimwe chinhu senyika ngativewo nepolisi inotiita kuti tinyanyotenga raw materials, not finished products. Ari kuti westera foreign accounts, foreign accounts yedu akanyanyisa ari kuwestwa because kutenga finished products. Ngatisei policy inosupporta kutengwa kwema raw materials, so that patinogadzira raw material takuisa kufinished already kunopowo zvakare takutocreata employment inoita kuti zigi rinobva ratange futi kushanda. Wesi kana takuita manufacturing tatenga raw materials tikaadzosa takuita finished products, zvakureva kuti atone neemployment ka zigi redu munhu yari munomu akwanisa kuembresa zigi redu raakushanda zvakanaka. That's my suggestion.